ndapfeka ndachina ndakwenda ndokumbirawo kuti bhodhoro ndatobata Castlelite ndokumbirawo zvemuchindpa mari yacho ndiende. Mari ndinokupa izvi asi ndoda kuti mutange mandidayirawo mubvunzo wefuti ndozoona kukupa ini. mubvunzo wefuti ndoda kuti kaimimi murudzo kutika kuti makondomu anombonzi chimishoni. wakuda kundishandisa ite ndipe mari tione kana iripi mari iripi mari yacho. Iwe ungatadza kuzoti maprotector here. Chatowo chirungu futi kama zvatongofanana notichirungu. Okay, protector. Maplastic eupenyu. Plastic vanotaura kuti icho era zvitomborizvo. Right. Plastic rechirwere. Plastic rechirwere. Plastic rechirwere. Plastic rechirwere. Aiwa chimbotrai futi. Aiwa. Iwo makondomu acho ambozi. Ndokoti asi but maprotector ndambotaura kuti maprotector. Ndatombositaura maprotector. But saka kuti Castlelite yamanyame. Zvokuti maprotector apa ngatimboti mapepa edziviriro. Mapepa edziviriro. Mapepa ebonde. Aiwa matadza zvimi 5 yese maanswer matadza kutadza chaizvo. Ina ndiziti kondomu racho ronzi chineshona. Ndingambokunyimei zvangu mari tumwende. Panotobhumwa 4. Magona kumaneme. Chero panobudisa bhayuka. Yasi wambondishandisa. Ungandifunza makondomu anonzi chii? Aiwa apa magona. Asi mindiro dzedu so. Aiwa munodiwa dedi. Pari pandika kunyimai mari. Aiwa ndombonomwa kaso. 4. Akowerere.